ini zvangu noda kumubatsira ndichi bata chimwana icho bata ende chine bata novatenda vari kuhura vari kubvisa geto itsingura pamwe pacho tengeta nenguva tisati tamborovawo chiweti dawana kasilogan novakwadzane kasilogan istandane mgogan novakwadzane chisirogan novakwadzane chisirogan tauya nesimgogan inza indruani mandibvunza mukati izvezvo pindai pastage ndindoimba iye anoimba malevho chete ndowasiyana but ndikatonzi pinda izvezvi ndopinda how do you handle nyaya dzekuti vanhu vachitizona angu Epatan makapenga kudarika kana gaspi kana munhu after makapenga kudarika dhadza ndongoti thanks ndara ko ndikaite semu ndo zvakuona asi ndoti yazviite amunyebedzironge kuva hambo asi ndoti nditi aiwa usadaro fani rinovhara todedzera kuti saka ndikusapota chia indotofara yadaro sakandati ini dzokere kunaka kufurai muva udze skirra zoti kurai bona unedhama kutona munedhama kuchema pepe vanhu vakutofara aimba kuti chiko murume waona adedza unga mune dhama nsola kuimba kunzomwa kuti anzi uyu zotikaregera uchaona webhora memanje tonzoti kama kuimba vanesa kuti vashaya zvokuita vangoda kuita zati kama billiard ane ngoma rake kuChillSpot vanofana kuvhetwa vangoma asingoda kudaro komana vanokupinza mudzimba dzavo wobva warara pamubhedha wavo pamubhedha wavo oto pamubhedha wavo saka sando dzavo ivavo vari kuhura maroho wangu po ndikuona kuti vanhesa umwe wadaimba chechi umwe wakuzindoimba ichi umwe wakuto inini ndinorowa roho dance kana wada kunzoo chechi variko ana tuterere variko ana charamba vanonyatsokuroera zvoti mweya unodzika ukadawo zvinovaka variko ana japresa ana mukuru anonyatsokukuudza zvakadai ukada roho uchiuya kwatioya kuna urzi usamusiya iwe usamusiya nangotini iwe chimwana icho ende chine kanozika gwanda ati mvunza ndinawo ndekuti iwo vakuru vachishirita vasaya kumaredhium ndoti tozovabvunza vakuru vacho vese kandikakwanisa kusangana navo seziri kuuya kumaredhium unoona pogubhandi wedhirama but akuya kuchema vanhu toti awina achichema chete hapana here kumaclassico kuma-entry requirements ekutika we don't want something funny zvekupedza dhanzi vanhu nemadhirama ngavambomira kuya something funny say yo uchiti unodofarira Madedido yomutomboenda kuvakuru tichazozvati no angu Epatan anonga achidhedhana kana nengwere hatichitoda ngwere munodhedhana naye ini ndoda kudhedhana nemunhu wese chera anoziti ada kudhedhana neni arikazvipira akangozvipira kuti ndikuda ndikutodawo chinongoitika pana Madedido ndi Enzo Ishall asinganyatsogona but zvokuti patandira Enzo ndakatozozvona vanhu vanouraya papandutsa vanhu vakutobhiyevha kutaunge zvimuka vanhu vanouraya vamwe vorwirana paramhanya munhapa mukada kundisaisa zvechitsaga muchizviita mune paramhanya munhapa upenga hakuridzirwe bhero membero dzangu dzazove pedo muchandishambadza kunge zigo tichakudanai kumabiko wakanditi Biggest music. Yes, Father. Once a boo Batman angle Epatan selling part time. HausiKUDA. Undi.
Saka ndati ndipe biti iro iwe ndinziso ndatochibata ndakachivhurira ziso ndatochi kuretsika kunge ziso ndobva ndati saka sparks ndipe biti kurumidza metegwa muruvoridza voridza mangoma ndine skirine tiri ndipe magi ango ini ndakudikana Pulo na churia. komborerwai Pulo na churia bata. Sparks ashare my effects akatireka ngoisa remuromo. I've been through this one. Biggest music. undi HausiKUDA. saka ndipe biti kurumidza meterwa muruvoridza voridza mangoma ndine skirine tiri ndipe magi ango ini ndakudikanaku HausiKUDA. saka sparks ndipe biti kurumidza meterwa muruvoridza voridza mangoma ndine skirine tiri ndipe magi ango ini ndakudikanaku HausiKUDA. Iwe. saka ndati ini dzokerere kunaka kufurai muva udze skirira zondikurai angoma ndova imbiravo dairira musoro novasiya vangosara vachi HausiKUDA. iwe kangoma kacho HausiKUDA. ezva kangoma kacho HausiKUDA. iwe kangoma kacho HausiKUDA. Iwe. hansi undi tabvira kare tichingo Ango. We are the DJ. Murunyanyo pa Sparks chete. DJ abana baziko. Saka ngana kundai. ndabata Upame futhi Sparks. undi saka ndati peridhimu iri ndinziso ndatochibata ndakachivhurira ziso ndatochi kuradzike kunge ziso ndobva ndachidaiso ndobva ndachi saka ziko ndipe biti kurumidza meterwa muruvoridza voridza mangoma ndine skirine tiri tidai iwe HausiKUDA. undi saka ndati dzokerere kunaka kufurai muva udze skirira zondikurai mangoma ndova imbiravo dairira musoro nongosiya vangosara vachigudzira undi kasilogan kasilogan novagwadza nekasilogan istanda nemgogan novagwadza nechisirogan novagwadza nechisirogan tauya nesimgogan inza undi zakundai avatikunda pamangoma tingoramba takakunda avatikunda tidamaiwe takutoda patachingoma ndochi sadzachingoma chova nakachingoma chova tadzachingoma chiri undi Mawanayo. zvubude saka komborerwa Mama dantita sega. Hatingati mafani was tenchisizer. But that was 4 running. This is one of the best performance ata receive so far pa podcast ino. Mawana. Toraisando bobongo. komborerwa Wakomana ndakavaudza ngati mukaitana Epatan indisipo ndikuzvisungirira panomhanya munhu Andikuzviyenga. panomhanya munhu Aiwa, isusu pokona pakatana pepe. Neya wakatata takaitora serious. Siko. Munzo neya wakatana takaitora serious. ndakatora ndozvisungirira. Okay, boss, today we've got Kundai Chitima. Kundai anowanzwanika kumatravel kumachi. Bata mukangoita engo ipata ndisipoka ndikuzvisungirira. This is your number 1 fan. Number 1. I bless it. Mukangofamba naye chito Big dai. up Kundai to the fullest. Yes, auchiona manje. Mukangofamba naye dai. Unongonzwa ndipo phone. Ndiani ngakuselect. Ndakati saka ndati dance. Aritongo namazita. Kana zvenyu zvekuti timi vakaita sembwiri skipa ndipe kunolaita DJ Mike D nawanade parmanya munapa ukada kundisasa zvechitsaka muchizita uneswaga parmanya munapa ini mangoma ndinodandaura takubataura parmanya munapa mukada kundisasa zvechitsaka muchizita mune parmanya munapa. Inza Sparks ndakaudza Enzo ndakavati
tatatanga vaitititi tinopenga tetete terera ngoma rangu vakulaika andibatike andikundike nengoma ndimbopanike isiripe saka ndati kwekwe andibukwe vunza gokwe siya vatoru mwene zvikwekwe nemafanzi vaukwe panakakadanzika maitamba kanozika gwanda amawanayo pane legend rantinaro panapa recently ndiani tatinadadza tini akati chii about angu akati angu Epatan akapenga pakuti asi kurasa culture yedanzo because even Gaspi akazvitaura futi akandosvika muchiona angu Epatan ka anoramba achingorova maexplicit wayo tichienda because ndo zvinodiwa mudanso ndo dance ndara watomboona Epatan pavanorowa here tichikweyakweyo vanhu vanyatsonza kuti zvadai so angu muri sei vandofara boere babazigo anofara yes izvezvi pane wave rekuti vanhu vakuita nge vakusiya dance vamwe vachienda kunew school kuita ngaimba R&B vamwe vakuimba rumba muchongoyo chichichi nei muri kuramba makabatirira kuculture nekuti tisi dhanzo yacho mani because tikatsotiza ka ndo paunozoona makutongwa nemasaratu saka ina ndife ndakatiza dhanzo man zvichiitika mudhanzi munomuka vanhu vanonge vada kuita ngoda kuimba zvinhu zvine musoro stereki uda kuzviita kunge ameno kuti chiisaka achazoimba izvozvo zvacho anenge ari asi handini chasara chirwa zvipi izvozvo zvisina musoro zvevakomana vero chido chemangoma chakazotanga rini mangoma ndakatanga 2017 mama nemakore mangani nachiri mfana usima 13 years yeah mama saka calling yedanzo neari mupana uchiremember puma kwachiti ari grade 2 anga ationa 2004 calling yedanzo yakudi kuti danzo iri kuenda nekupi ukona vanodanwa vadiki ava ka ndo vananga ari makings ukona madani vakaiti kwa binman akatanga urwa mangoma ari mupana ndo level na anko 13 years alright inspiration yabva kupi kuteera mbungo unozoti music zvangokura zvingori mandiri panchikura saka ndaingonakirwa nemangoma saka pese pandaingoinda ndakutogadzira kuti mangoma twani twenyu twangu saka paizongoti waitwa kuti mabirthday mugeto unoziva taienda tiunzi Batman ipapo saka makazochinja kuya ango Epatan ndandasekuru manje ndakazondobvarura rimwe dhanzi vanoita kudetsa kuti handazongono ndasekura ndakazvaangopera chinzi Batman atandauda ko wedzoti Epatan manje Epatan zvinorwa kuti Epworth ango Epworth saka takuzongoitawo kapatani mukati atichazoti ango Epworth takuti ango Epatan bosi kati da kwenda kuepa Epworth toti itonomosvika pa Epatan kana kuti mbileza ono umbare ka uko tonazi mutauni ka epazi donuts nakarowa ne donuts wala wasonga ndiona asi ndine musikanzo zvangu ndombozvibvunza ndiri pate kuti asi ndine nechimba zvizvi but handikaite sei ndo zvacho zvitori ndo zvacho I think this time tombopa Kundai mubvunzo because Kundai big fan but I'm sure dangane question wake one yanga ina yati ndakasangana na angu Epatan pamberi pevanhu nchamubvunza ndara chimbotara ina angu Epatan unozati unongoni kwadzi ndini starstruck ka unombosangana nemunhu bozi chi bozi ndikona kuti kunakira zvokuti ne vangu veta ine ndaurongorowa mhanzi chete asuzana ndomanati donuts ndakaro donuts but masongo akaita ngekuti wazi chinhu zvokuti wakasangana nazvo ka asi chazive mawani but vanhu vazhinji vambozviimba vanhu vazhinji vambozviimba but wakazvifunga sezvo vanhu vazhinji vakutozozviona izvo zvasanganisi icho shina pane mpesa azongondifonera chamwari ngopepo waisanyepa ndiri tonazi zvezvi ndiri pamawani
bozi mawanire Eh, shuwa boss ngoda apa ndikozina sento. Unosvika toda zvimambuya zvimai zvipatoya zvezvi kutobhadharisa. Isamari. Dora ona kutodai so kuseta. Saka Zvakafana nenyaya yekuti tinovatenda variko. ari kubvisa mari kubatsira mageto youth. Tosenze. Atotenda vari kuhura. Vari kubvisa chi? mageto tsingura Pamwe pacho 10 Vanenge tani. vane nguva fana una umwe asingagoni kutopfimba anozi. Mafana vamwe vadiki vamwe vacho titorinawo Saka panano vanozongonopona nemapondo tora vaya. vamwe vacho titorinawo panano hatisina kuti titaure nemazita Asita asi kutaura. tisitaure nemazita Kutomuona munhu wacho. Kutomuona munhu wacho. Sita asi kutaura. Asi ndinayo pano. Aya usanyanyeda ko serious. Tikuona. Okay, ango. Inini kutanga kuzokuona manje. Ndakatanga kuona kuChillSpot. Yema. Ndokwamakazotangira kurecorda kuti professional recording. Zvokuti zvinyatsochitanga ka. Ndatangira pati pesa ndatomborewo mastudio ari kugeto. But 2018 ndo pandakazi ndachi kuChillSpot. Ndanonesawo fani ndasvika kune inoendichi ChillSpot anniversary. Pasa rawo ravaita paChillSpot bye. Tosvika ndanetsawo dombo renyika. DJ ndakuimba. Ndinoimba ere pano. Ndati ndoimba mukuru. Amira toni. Ndokuudza. Alright. Afana imba. Zvazvinofana kuchiuya. Toti mukane vamekidhenda pamushini vabayirira mushini vandapinda ndava ndarova dhanzi papa zvinhu zvatovhaswa nepolisi nguva iyoyo vanatongopera dhanzi ndii ndakaera sei seni ndakatopinda mustudio inorova dhanzi zvatoita Aba you know what? Imati 2017 ndo pamakatanga urova mangoma. 2018 vatatenda kuChillSpot. saka munobva mambeta upcoming. ndakatanga nekutongozvambura Tongoskana andamboita upcoming handina ndobva makarova dhiri kudanana. andikuzoona manje mangoma upcoming yayo andatobigi paya meditation yacho amena wako ari maupcoming tatongopinda tiri mabigi. Bosi munhu ungati 2017 watanga ngoma. 2018 watokuChillSpot. kuChillSpot. Unoziva ChillSpot kune mudungwe wevapana varuda kutraya kupinda. But how did you feel? Kafeeling kacho kanga sei kudai mautongolinkana na levels ribe fantani. Baba ndakafara zvekuti dai ndaikwanisa kureba ipapo ka. Ndo chachiti chishwiro changu kuti mwari ka. Ndo kuChillSpot kukuda maridhim bosi vaibuda maridhim ka pepe. Unapana ningi. Maridhim aizosvikawo kedu geto. Tichizwa marekodero mumastudio kwedu. Saka song yako inenge isipo pachi. Ndaba ndakazowana poa ndakupowa mukana wekuti tichipinda nevamwe apa. Ndakapembera ndikafara ndikatenda mwari. Alright. But izvozvi zvokama wenyu wakamira sei neChillSpot family? Mai kudeni. Alright. Padena tiri bow zvekudaro. Fandani levels ribi. Aiwa bow zvekuti. Alright. Vakomana ChillSpot anenge anobata vanhu boka. Because let's start interview ka. Varungu they've got good things to say. Vari bow. But fandani Fandani. Wangusatambe nemunhu Fandani. Tatiste semswe ukona reception yakati. Fandani munhu boma. Ndinoti kumuziva in depth. Ndotoya kuti even paunongomuona unofanana different from mangwana pakuti Fandani ka paunomuona so anomeka sure kuti even greetings dzacho Fandani anokupa ziwelcome roti unyatsofila padeni. Fandani akanzwisisa kudhila nevanhu. Bona kana mukabvunza ndungi. Mukoma levels, mukoma Fandani. Pumako. wasirira ngoma ribe savadhibe mangoma depot levels atiti zvomaribe ribe takagara tazviramba izvozvo panotaurwa vanhu ribe hafana kusara. Okay, so ska point yanga ngari yekuti kuChillSpot I think pane mabatiro anoitwa vanhu akanaka yekuti everyone has got good things to say about them and we really wish both team ina rina mari yakambowanda yekunzi rinobhara animona but kuona mama recording label yekuti mari ndori pamberi wana rungocheba no wanzwa statement wana kundi anzi Fandani akadzidza kudhila nevanhu aiwa pakachimaster chigame chimaster hapana munhu anosangana Fandani anobva achiti Fandani anobowa akati Fandani azondita rafu kana maybe Fandani aine zvawanhu asingawira nawo havaratidzi
ndo level rekumaster Amen. kwachakaitwa na Fanda. Ofakazviona. Alright, after mark ChillSpot, biggest hit renyu ramunoona kuti apa ndakabva ndakwatura ndiripo. Ndabva ndarwa panomhanya munhu. Ende munoziva gore iroro ndiri mutown kuma9 madezi yamairwa temporary mutown. Engati temporary nchi. Maigona tobuda mudara makananga kana kuchechi madezi aenda ndinamata singaite singaendera kuita tsitsi. Sinamata singaite. Muchipinda mutown muchistepa kudai. Amenoti woti kuonekwa ine big. Kwenzi nemapurisa fura tonoti mune chi. Samani. Katinga chongo vatena soma mani change. Right. Saka vanhu vaimhanya dai weti uchimhanya nekupa waikwira kombi iri kuenda kwauri kuenda iwewe. Chero direction. Chero kana wangomhanya wakadai ungokwira kombi yoenda tapa. Wozodzoka utafara waiko. Saka naona mumwe ninja aimhanya so. Zvikanzi mukufunga kuti pakanzi panomhanya munhu apa. Maifunga nemafanisi. Munhu anomhanya baba. Ukaita zvekutamba baba. Panomhanya munhu. Alright, ko ndiri kudanana nembwa. Yakabvete ndio second. Alright, inspired by a true story kana. Aiwa. It's true. Yacho niyazi. Basa. Power of meditation. Basa plus unongochionoka but music inobva mugeto mugara mune wangu munharaunda umu. Ndomatonoti but type ini. Sasa nikwanise kuzvitaura ndiwatsura vanhu vandongonowaimbira umu. Ona song yamudara mazati. Ndakamboita rimwe dira ndakangoti wifi yangu ichitoita yaita. Pandasvika ndati ndiri kudanana ne. Sikanzi Inorovesa. Saka ndakazoiridza manje. Ndatinza song yacho nyatsoiteerera. Ndopakatanga unakirwa akati aiwa Saka good music. But inorovesa zvaidzimbabwe. Ange makaita kakunedzana ipapo mudzimu. Hairidzike. Vyaro. Inokwidza hasha. Kana ni mangu antoiridze. Hairidzike. Ayo mangoma ekuhoro. Mangoma ekuhoro. Mangoma echi. Asina angu. Danzo, danzo, culture danzo, ndema clash andika. Last episode takaita na boss poma kwachita kuti inini ndiri munhu wedanzo. Ene ndoziva kuti danzo ine chekuita nema-clashes exactly nekuputitsana but handizodi kuclasha nemunhu asiri level rangu but ndakatisa malevels acho andika emangoma malevels amuri mimi ndo ana Enzo ana Pumako ana Bazooka ana Silent Killer ana chi pakanzi izvozvizvi muswatikondo wanu parongwa clash yekuti muputitsane munhu alevel renyu. Are you ready? Ndowaputitsa ende itoda 4 andibasa ndodhanza yacho ndotoputitsa manje 4 ane itoda mama ndoputitsa bozi I think ma clashes aya anafana mboita chimboyo futi kuwakuru asangona mbari kumafana nema $5 yomutombenda kuwakuru yatozvati no angu yapatora nonga achidhedhana kana nengwere hati itoda ngwere munodhedhana naye ini ndoda kudhedhana nemunhu wese chera anoziti anoda kudhedhana neni arikazvipira angozvipira kuti ndikuda ndikutodawo techitoda sakapaiswa blank checker tosvika kwese kana unaona Winky ndoda kwese kana ingoti clash andidhanze ndotoona yonguru ari apa ndiri apa ende chipema tsanangura kuti hazvisi zvema-feelings aiwa hasi andidhanzi ndodhanzi ndokaucha saka chakuita kuti zvizodanwa chakuita kuti vanhu vazoti ma-feelings agona basi ndezvedhanzi bozi kuona chi timu ya Winky D mamwe mafanzi akaya anoita ngasina kukwana ipo papaitanga kuti mpanoneda kuti jasaiza Winky indruani mandibvunza mukati izvozvomangoma after all pinda pastage indoimba iye anoimba malevel chete ndowasiyana but ndikatonzi pinda izvezvi ndopinda mangoma ndosaka mona iri kuita se ikutorasika kauchache dhanzi mo vanhu vakuzoti arasika dhanzi kitonge kudziposa vanhu vari kutyana anodaita murudo ngatiite murudo kudheni kana tamupa dhanzika tombeta zvedhanga paitwa mama munhu ngoyo munhu anotati pane mamataura kuti kauchi yacho inotorasika yedhanzi zimdhanzo haisisiri zvayanga iri pamashure
koza pasina na ridhimu izvo zvinganwana wakuru wacho wachapinde maridhimu wona vakungoti ndorova masingo bhosi anozo ndikapinda ridhimu rinofanawa ukona chi mamwe mabig artist I think havasi fit for danzo chaiyo bhosi kana uchitya kuti iwewe ndozobatwa nevafana hamasikechika kudhanzo kana tonopinda ridhimu then vafana obva wapisa wakati vanhu vakaita sena boundikila wakatya kuti ridhimu rinaaukalaitatisewe kana katere zvezviaoripinda fone katera angatike ridhimu nekuti ridhimu rapindwa namasika ochika kuti anhu achapinde ridhimu wafana achichi mndu anopinda achiti dhanda ndozofanira kuita dhanzo ndo pakafira ningi ngoma ipapo asi kuti dzafa kufadza dzinayo asadza yanzoenda hadzo kumakuwa tikaramba tidaisani ndauda tomboona ndoita sei kuti risafe dhanzi racho tosaona njiramba uchingorowa rochi maroho angu po ndikuona kuti onesa mwadaimba chechi mwakuzotoimba ichi mwakutonini ndinorowa roho dhanzi kana wada kunzoo chechi variko anatuterere variko anacharamba vanonyatsokurwera zvoti mweya unodzika ukadawo zvinovaka variko anajapresa ana mukuru anonyatsokukuudza zvakadai ukada roho uchiuya kwatiri oya kuna uri isu last episode ka takangotaura mawords ari roho in fact ndakataura bhozi nini ndine zvivindi andikwati saka uri mwangu zigo mwangu but vanhu vakauya vachipopota wati vamati hey we've lost respect for you chichichi anditi how do you handle criticism iwe vanhu vanodaro handosva ndikuta kuti panotoitikawo kana bunyango ukaimba chechi yacho tarisei kana wese anoimba chechi panotobuditsa zvinhu zvacho vanotowana futi anenge saka izvo zvagara ingori obvious kuti ukaita chawaita apashaya 2-3 vanoti hazviite sei hazviite asi inini ndiri kuita sei ndiri kuzviita saini kwandiri zviri kutoita sazvoti nimwe zoti takati zvinhu zviriko unogona kungofira kuti but bo manje kwandiri iwe wakati chiko last time inini anzipula izvo aiwa zvapana nesong yangu Epatan panomhanya munhu apa roho yacho nenge nyisa panomama munhu apa anoona itori neclean roho ziwanai ndati zvoni last time wakati chiko ndo zvandakataura kuti kuti kune song inonzi airway kumama chete ari kunzvenga nyaya yake nyaya yakataura yanisa nevana ndika puma kakati kuna mwana anonzi pastor mbo vekusouth ka variko zvakana zigo aiwa anonzi pastor chi mboroka kazoshuwa alright ndombo vakauya muno mari guest speaker muno munovati chi welcome pastor asavanyanya wavo avazonyanya kwete kudaro chete iwe uchoda kuvadedza ukaona uda kuvadedza unoti chi orit handitogona kuti vamagaya vamakandiwa vapashon java ko avatoti vani vamboro there's nothing sinister about it iwe ukangoziva kuti izita ravo hauite problem fanika ukatanga nototi pastor avatopedza but ina think even South Africa vanonge vasingazonzi pastor mboro vanonge pastor boro kwete bore wezari deep muzimbabwe munomu aropisa andifunga kuti vanowere munomu ndakanza chinzi vanogona kunge vakabhana uchinzi toritambira sei foni yangu iri ngatikoti tichiudza vana mudzimba umu kuti tikuenda kuchechi nasi kuona itu pastor au inathingi mpesiya akatozvita itoziya because madhirama anoita hadzaita drama wakona baba aenda kukoti necross ndakaona aenda cross because ndikutambudzwa avadzaimbosungurudza vamwe ka dzoshungurudza vamwe manje dzadzo munoona verenga zita raloya uyu wekuzambia kuti anonzani
lawyer of Zambia. Nambili Mata. It's a legal practitioner. Verenga. Ndisana kugona kuverenga maglasi angu akavharika. Swear Verenga. Aba. Nambili Mata. Ini ndogona kungoimba masongs aangu Epatan. So more African culture. Anditi. Across our cultures and our languages. Kune words ekuti rinogona kunge riri tingati chi rinenge riri word rinonzi rinonyadzisira mushona. But just across kuZambia rinenge risinganyadzisire kana kuSouth Africa rinenge risinganyadzisire. Saka tinotarisa context anditi iwe kana uchiona zita rere kuti Nambili Mata uchiona rine problem anditi iro iri zita remunhu atina kutuka munhu tadedza zita rechi remunhu saka pfungwa dzedu isusu ndodzida kucheneswa kuti dzichene pfungwa dzedu dzinoda kucheneswa kutanga nedzenyu dzisingagone kutaura idzi no apa tuyataura ini ndataura ati Mata ndenda kuti ati Nambili Mata inogona kataura masongs aEpatan. apizatiremerera pazita racho apisa inomuzvabve muno mutelevhre kuti tinonyara kusvika palevhre kuti hati tichiko for example maglasi andika takaisa contest yekuti maglasi andika sekuti bota sekuti bota ndakutonyadzisira kuti bota zvinhu zvinototyisa Tiyati kana kuti ndakadya kana kulaza ndona manje kulaza ritauri kulaza zvafane soni yekuti yangu yekuti mutsetse yafuti tamboitaura nyaya iyoyi ukaitaura kuti mutsetse nechirungu iline atiri pamutsetse pationa inini ndaindikaima chiti laini takuda kumira palaini ona ngaisanakidza pati ukati mutsetse saka vanondobva kuti tichikuita sei saka kuri kuti chirungu manje ndachitonyadzisire panechikona kana even yekuti pano panoraya handikuona manje anambotaura kuti pai kana patara wangu notsigwa apa notsigwa nebota kana pastage paipaimasong iyona kune arunda ungoti ngoimba tatorwa pano panoraya apa then ango after ChillSpot makazoshandawo futi nemamwe marecord label Passion Java Records bongo vamira sei mushandiro weko aiwa bo futi ndona makaenda international wakaipa kuona ndakapinzwa mflaka ndikanoemba naRevana nemamwe acho asati azobudawo zvabati achabuda ati ndikabatwa bo zvaifamba kusvika nanhasi tingori bo right ini mubvunzo ndambokubvunza yangu I think for the sake vanga vanhu vasina kubva anza because I believe with this podcast ndika ichange kuma platforms ese last time takataura kaenda pa platform pangu taiti susa ndika makanzi mapiwa bands na Passion Java but bands atakazokuona imi nayo yanga yakanzi yatengwa yanga isiriyo so for the sake yavangu ini makandipinda ndakanzwisisa even now I don't follow I think wakanzwisisa but for the sake yavangu vanasakuzwa kuti zvinhu zvakanyatsoitika mungona kwa explainera chakaitika benzi ndakatengerwa chaiyo then inini fandazoitengesa fandatenga yandokwanisa kufamba nayo ndoyamakazoona ndinayo right but yandakandatengerwa chaizvo hazvitori pamwe ndiri zvitori pajekiri mota ndakatengerwa ndikangofamba une 2 minutes pandaono chibaba chaida saka nini manje unonzwa fiwe pazimota dzimwe dziri hombeka unopowa zimota tiri kana 5 liter kuona ape unongosina kana yekuisa fiwe saka unozongonoitengesa usara nechenjwa kutoisa fiwe nekutoita zvimwe zvinhu ndo zvandakaita ende baba makanyasoita ghetto youth fanike nini ghetto youth in person akambontengera ndakatombofunga kuti nditotenge iri imba chaiyo itori stand chaiyo pachighetto youth in Passion futi akambontengera iPhone 13 Pro Max ndichingobaya padena ndamira 2 days manasangana natsano wakundai zvikanzi handitengesereka ndopaiwo vananzi grand vanatenga ka 11 wakazondiona ndikuti manzi kwa iPhone 11 mkuru ewo Passion ambokuitira ane uzoona wakaona kana producer urochamisika kuti boy here mubvunzo wanobvunza ndati Passion akambokuitirei hawandiitira zvese mudaro nemafoni atikatenga hanzi akakuitirei
asi chichikupo iwo akakuitirei akanditira zvese ana matiro uyo anati akaitirwa akanditi receive inini ati zvese zvabohani mazwa ndanamatirwa ndatirwa inini passion java akandipromisa mari painterview yakaita nazigo akanditi zvo ndofana batika ndiambo ndipe $. kana inini ndakapiwa $. hanzi mupana ane musoro wemanigerians vachapiwa mari but haini nangu asha dzangu dzakakuya ndawanzirwa panosonzi ngayatira $. Zakula ango then tiri patopic iyo yapashon tinongoti patangobanda kuti kuuya kwembinga mudhanzi mbinga totara namambondini nana Mike Chimombe kana mudhanzi Mike Chimombe ana asi totara ana zebdzikira ana more life ana jazini akawanda promoter ndezvipi zvamunoona zvakabatsira tisataenda kune zvamunofunga kuti zvakakanganisa zvakatobatsira kuti tiitewo mabig artist uzikuona pamwe pacho unogona kunoimba mumastudio amwe tokati akwake song ichinakidza inenge sina mastering iribo but nembinga manje aibva kuchita song vaisirwa mari yevhidhiyo tokwirana ndege panenge munoshuta masigaro atoona imari neishanda saka ini ndiri 1 manje ndakaomerwa wafa wakaburitsa njeketa sei chakadaro saka una mbinga ka dzikatoshayika mudhanzi rinogona kutoparara saka dzinotodiwa ananashi varipo aitosimbisa vakomana avo kuti zvinhu tese tifambe saka mbinga tikukudai please uyai mudhanzi alright ko the other side botsi mbinga kana muchidzikoka pane zvimwewo zvamunogona kudzitsura kwete 1 mbinga tongoti nesuwo vachada kuzoitawo mbinga pamberi mari mudhanzi kana mbinga muchiwo mudhanzi mozoti mageto youth futi ndozvanikwanisa kungotaura mageto urikuya mageto youth kumafano mageto youth saka fanira kungonzisa kuti chete kuti mushando wedu kuti haufanira wanenge wakadai isto wataziva vakuru soso andona tichishanda inaithingika panyaya dzembinga panyino chinhu choti confuse ka pane mbinga yekuti inenge isitori mbinga but inenge yangu yazobatsirawo munhu wayo akati maybe munin'ina wake akafanira sajazini chandongoziva about jazini anongopa ana simplex mari ikoko ndozvandongosiya saka handizoti mbinga yedhanzi iri zvatingaitaure akatosiyana napassion java anobatsira munhu 1 mudhanzi akabatsira vanhu akawanda ona kusiyana kwembinga dzedzeko dzakaita pane mwe kuti ninika munhu anongonakirwa neni zvangu noti kuti ari kubatsira dhanzi ari kubatsira munhu zvokuti hatingamuti mbinga yedhanzi atosiyana tinashemtaris but nashemtaris anobatsira 1 munhu wakatisa ana japresa wane kahistiri kaanotaura ana xq ana freeman anozvataura about nashemtaris kobva kwati vanhu akatasana jazini ataurwa ini jazini panoimuona ndaingozoti aingopa mari ana simplex nanijo angopanijo zvandongoziya saka akonanga hatingamutaura kuti mbinga akonanga ine mari but anenge ndiye resem jazini watotara jazini jazini mana munhu anonzi jazini so anobatika kusimplex wati nijo macomedy saka asiri wandora ndiyere wandokutaura jazini wekusouth ndiye sa jazini atosiyana ana mambondini pakuti wakanzokondungeita ndingaitira zvokuti mambondini wakambondewo wakanzopuma kwangaiti mambondini wakambondewo ona manzi jazini akapenga pamunyati yake ba anobatika one side saka toti mukuru wazobatsira angangona ngari mufesi wasimplex akangoitawo mari kana mukoma wasimplex dono ukama wakutongamira sei saka pambinga dzedu dzedhanzi apinde iwonaona nokuitisa mariyo tingavati imbinga dzere dzemayoutube no imbinga yako yori 1 saka pane mbinga dzemuindustry ndana madzibaba vangu indodiswa mari nana madzibaba maprofita mapasta neng'anga sekuru kafera zvoti panapa ndakasimba mukusanganisa simba rechiwanhu agadzira ana madzibaba samson magrazi masango kafera muchefa passion java handichataura mazita ukuona kuti pane munhu akaita sasamson toona kuti imbinga yedu pakuti haasi kungobata zigo chete
anobatawo sparks aina ansata ndimubata andikuona ndo patinozoto anobatawo chi anenge achingobata akunanga achiri muwei zvafanira kuti tina shava tikutarisa anogona ndakabata 1 3 4 5 asati asvika kwauri but machances ekuti anosvika kwauri hazviri nani asiyana nani ayapera nyembinga zvafanira papa wangu papa Jose kuda Jose andini ngirine yako imbinga yako no imbinga yangu futhi oya mbinga yako samuri duka no pana sendi anana andozati no kuna papa kunda imbinga dzichamuona ayo gadzibo imbinga ukutange mbinga mbinga ndinani mbinga indoibechi sapana mbinga manje nyadzoka pambinga pane mbinga dzekuti dziripo pakubatsira industry ndo mbinga dzangati titaura andika but disadvantage adzo andaona inini pambinga ndeyekuti wongoyeya ungazobatsira vanhu vese andika but pamwe pacho kana dziri mbinga ngadzitirawo kuita chinhu chinobenefitawo vanhu wakati one day ndizvifambe kuona like for example kwete kuti angona kuyawo taridhim taridhim risina chekuita nezita rake kuti zvinyatsooneka kuti no chinhu chake munhu una kuti taridhim inongonzekana kuti major love ranenge asponza nopinda vakawanda anangaida kuti kazi manje mbinga dzese haina mbinga inongokuda usingaipigi azviti unofana kuzotoipiga ka kudai ungopuwa mari yete nemhenedzi ukanyara ngonzirova mangomavashoma vanodaroiwani chete asi mutaura vanhu vanodaro vandoziyeni andaro panzi sejomula ndiaidaro amekana muchimuziya aingoti ita chete mogonodza kumuziya because aikona kungoisa mari muchinhu ungoti maartisti tayambokuita ahambotare kuti gaidzika muchinga mazoenda ine mubhiga stone river ende nomubhiga chitombo rwizi nohambodaro anongosuplya chete mari muchino panonyarara tochidzoka panguva yakanetsa ChillSpot panga paine Bazooka Enzo Pumako yanyanyofamba iri iyoyi zita iroti maBazooka Enzo nemapumako then ango Epatan wanga waripo but wanga wari chiango vatango vakazvimirira sekuru wanga wari kwawo but mamuri pamwe chete tiri pamwe zvedu ukama uchiri wakatsimba pachedu mafia rangu zvokutodaro kukatorwariyo zvandofona mwana wamai pakaipa ichitofona mwana wamai pakaipa murudo ibasa chetoti mashozi anozongosiyana kuti mwana ngakuzobuda achinanga akadai mwe achibuda akananga akadai but tikasanga sezvo tikaita so tichitonasonaki tiri bo ndizvozvi alright saka how do you handle nyaya dzekuti vanhu vachitizona angu Epatan makapenga kudarika kana gaspi kana munhu abdara makapenga kudarika dhadza ndongoti thanks ndara ko ndikaita semunhu ndo zvakuona asi ndoti azviite amunyemedzironge kuva hambo asi ndoti nditi aiwa usadaro fani rinovhara todedzera kuti saka ndikusapoti uchira indotofara yadaro amunyemedzironge zvangu stoibebato ndinokunda uyu ndinotedza kuti iwe thanks baba nape muchindisimbisa bondikati azviite aiwe tine issue yandinayo andikuita problem newakomana imi wanyowani mimi pana madhara yenyu ona pasocial media zviti apalevel rekuti pangona kunzi ngatingoti angu Epatan makapenga imemi kutodarika Winky D andikona pakanzi Winky D andika iwo hana yako kuti unongochitya chi mafanzi Winky D but pakanzi wakapenga kudarika Shinzo unongoti zati military yashinzo ilo waisa military yashinzo ilo unomazati mafia member bani pakanzi Winky D wegotovhunduka vanhu kwanzi anokushandira chakaiba chinda chiri chinoda kushinga but then tine new school ezvinozvapo mostly hip hop masalala amusonange ari kutonga masalala tikatarisa matrending charts nditotarisa masalala ari kutonga but ari kutonga
vari kutongwa navo vari kubvuma kutongwa wacho vari kubvuma zvo zvacho ndo vari kutotongwa bcause ndikavati vasiri kutonga kai vanhu vachiti vari kutonga ka asi ini kusaidi kwangu zvangu kwangu ndikutonga asi kutongwa nemasalada hamisi kutongwa nemasalada handitori umwe wengwere handisi kubvuma kurova vari kurova komana vari kurova plus masalada emukamateerera zizosvika patone rimwe ridhimu rakapindwa naholiten but ridhimu ukateera iyi nderedenga nderauyu nderawinza mamboiteera songa yake minyowani vakutoita futi vachitouya kudhansi kuwani kuzviona saka asi angu ndenda kubvunza kuti chii chamunofungidzira kuti chingagona kuitwa kudhansi kuti ridzokere paipai dhansi ringoda kuti maridhimu vapinde vakuru ngavauye kumaridhimu aya vangorova maridhimu vauye wapindi maridhimu vakuru Freeman Killer T Winky D vese danadhadza vese Right. kila tinga vauye vapinde maridhimu zvinozosava dhansi mugame bozozochinjira chinonakidza uchinzwa kuti ninga ipapo after apo uchinzwa uyu uzotanga kunzwa futi wafana zvinoramba kwati kumaproducers andika maproducers musabve manyanya kubva mata kuti kudza ridhimu 60 vanhu 70 vanhu ridhimu nokuda kana vanhu 10 pakuda kana kuti kana vakuru vacho kana vachinge vauya ndika roitawo kana kuti vanhu 10 chete kana vakuru vato vanenge vada 20 tichada vakuru anenda kutsvaguka na 5 vakuru 5 vadiki hatina situation yekuti vakuru vanouya vese ngatingoti paridhimu rasimplex andika pouya vakuru kana kuti 5 navafana kana kuti 4 ufaini kuti vafana but mvunza ndinawo ndekuti ivo vakuru vacho chiri kutati vasaya kumaridhimu papo ndauti kutozovabvunzwa vakuru vacho vese kandikakwanisa kusangana navo musiri kuuya kumaridhimu wangachibvunzani kutya here andikubvunza munhu wese pamwe amena ndokumachuwa vakuru chiri kuitika ndokumachuwa inathinga vakuru ava kava vari selfish anga vauya ine level rekudaiwo they know kuti kuenda kuridhimu kubatsira culture but kuita album kuzvibatsira iwewe handikuzvona kuita single kuzvibatsira wega bose vakuru ava ka vari kuperforma very well kumaprojects avo andika but kuculture kusiro wafana chinhu chimutiwo avasikuda vachazofa kavasikuramba ravapenyu kana kutopera ufana kuzosiya chinhu kachisina wafana ufana kuzosiya chimuti ango chinotonyanyondrwadza ipa pandechekuti isu kuzimudanzo ridhimu rakafanana nemedley yekuhiphop exactly vakuru kuzimudanzo ava vachada kupinda mumedley muridhimu asi vanobvuma kuenda kumedley yehiphop vakuru zvavari kuita vakuru vari kutorwadziwa vakuru vakutotengesa dhira kutengesa vasingazive kuti ivo vakuru kupisa kwavo andika kunofanira kukabhekwa navafana vaiziva kuti vanyatsoone kunzi vakuru vari kumusoro kundipisone dandakabhekwa futi nevakuru ndiracho nobvalanzofamba saka izvizvi I think vakuru vanofanira kungotinzwira utsitsi pamaridhimu next year vakuru kana paine mukuru ari kuonawo uyaiwa kumaridhimu kwabva kwati ndakaona nge vakuru andika vari kurwadziwa kana kuti vari kushaya kuziva kuti song ine ndaimba ini ndeyaproducer ndino kuti maartist emuno mazhinji vacho vanongoda zvinhu zvichienda pana sinzi artist makaipa havadi kuzonzwa kuti mumwe munhu wakambonzwa songa manje sekuti pakutema minda takatanga tese riri sango asi pakazoita mwakazobvunza kuti ndiani arima apa pakawana akangoti ndindarima kugobora zvese nekuita se nekusango ndozvoita maartist emudanzo havakwanisi kudawo kuti producer adyewo havadi kutiwo madj adyewo havadi kuti vada kungoti zvingamba saka vanenge achigaya kuti ndakaenda kwasimplex nhasi andika ndakanomupa song yakaita hiti ndiyachatora maroyalties ndiyachatora everything ini ndiri papi hapasi clear manje pakati paproducer nayewo because producer anenge ane masingles artist anenge achimborova mahara saka producer anenge akuti pamasingles ako ayayaka ngatichitei futi dhiri vakomana havadi izvozvozvo asi ndinoona dhiri ndonongatikadai so tikatiwo kanotaura naproducer ona wangu ndoda kuita song yangu saka endaku ndofanira kurova ri tu vakuru havadi manje yake neyangu yake anoisa kwake yangu yandokanda kwangu vakuru manzi anenge vakuona nge vakushandiswa saka vanopesa ovhura timastudio tikwawo tichirekoda zvinhu zvinobowaona timastudio tasati tichechedza mastudio ese even kubva kujamaica
even studio ya Vibes Cartel airora nequality nestudio kati ya Frasi azviti oziya cause Frasi ndio basa rake uya kuno kumanje kuona kuti matista ya manje bozi ndofunga vakazoona kuti anozvita kuafford kutenga equipment yestudio and every artist auda kugadzira ka studio kake kanenge ainako osvike kobota ka stable kake oziya inyaya yekuti avadi kuti vakomana vadya ndosaka chinhu chiri kudoona kabhodzi kuna chinhu chichitanga chachina vanhu vakawanda vaisimbisa vanhu vakaneta izvezvo nonge vakadya easy kunavanhu vaifamba nemaflash vachipa music makombi vaita sese vanhu vakadya easy maproducer aita sese vanhu vavaso ndana Sparks ini ndakatozoswitcha on behalf of himself saka Sparks maitofamba nechinhu chena makombi ndaifamba nemusic sha muchipa makombi kune music yawangwana ndaifamba nemusic yaFreeman yaLady Squad ndabona ndi aligned ku Danger Zone ndaifamba jamani unabudza kuita Freeman album ndaigona kufamba nelaptop ndopinda mtown ndotanga kulodhera makombi ese ndilodhera music yayo yaFreeman ndaizvita out of love but kana tisina mari pakata kudyawo katirangariraniwo tirikoka kuno kwete pambanogona kundipasana ndinofanira mazwana mazwana nditichi handiri kupiwa mari ndinongoda kuti niuka ungosimbisa chinhu changu ndotsvaga ndega mari yangu ona Epatan watoita wakasimbisa chinhu chedu ndozvandongoda chete ndotsvaga mari yangu nesaidi rangu but vakomana vanoda kuramba vachingobhigwa chete vachingofambirwa chete vachingodya chete anko pamaproducer ibaba ndichakula down zvagadzirisika tokasanyike papa nyange vanhu vakasaitira inini ngavachitire vanhu vari kushanda navo izvezvi anko makidi aripo makidi ndamusiya zvangu ari padini DJ Mike D ane mhuri andikuona saka vangambona mucheche wavo ane jaya ravo kudini kusaka ambosara nemhuri 2 minutes alright ndaudzoka angu pamaproducer obvious levels ChillSpot makashanda naye so ndo munhu wamunonyanyotaura zvakanaka pamusoro pake besides him ndehapa mabaddest producer munoona kuti makashanda nawo Simplex Marcelo Oskidi Timani ChillSpot iyoyo toti Sunshine aini ndashanda nemahali unoziva kuti munhu akangogadzira zita vakomana vevai mabhigi chamukuru vese havabhusha vese bhona vanhu vacho vese vanogona asi iwo ndozvongoenda nesong yako kuti iri kuda chiani ona nemwe song ndikada jiti panapa panongondedza ndobatani Marcelo ane pawa ikoko ndoenda ndonoti iri kuda dhanzo toenda kupi mhanya kuna levels iri kuda komishawo kana conscious Simplex unotobatanidza wega kuti iyi song yangu iyi inoitana nauyu chete but havese bhona vacho alright koma upcoming producer ariko anatero kawo vati rimfanira kunge ari kuyana zvanzi tonde ari kuya ari pageto ita Flash B variko bowa fanwa vari kugona futi yayo ndikupaona then tinemufana ari pageto pangu anonzi exclusive studio ndomuziva anogona futi then tane new dance way zvinozvo yana madedido iwapadako madam rabada vari kupfuura kapa anogona ari kurova vasingazoti acharamba here akadaro asi kuzongoda kuti tibvurubvurudzika hanzi naSparks hapana kwaari kuenda chinongoitika pana Madedido ndi Enzo Ishall asinganyatsogona but zokuti patandira Enzo ndikatozozvona ngoti Madedido kandi Enzo Ishall asingagone so asinganyatsogona saka nothing new chekuti nini ngacelebrate pana Madedido kana kuda Madedido ndongonzwa Enzo Ishall but zvokuti unakidza vanhu izvezvi ari kuspaka zvake ndozvandati asi kuzoti zvaari kuita izvi acharamba akashinga here inini hangu kunana Madedido kako andiko Madedido do ana Madedido they are really riding on the wave pamataura nyaya yana Piradend manje Piradend kuita kuita Madedido Madedido ega ndoparika pamarwero ana Piradend asana Piradend asikurova no vari kurova but ukona music ya angu Epatan unoona kuti music yatoiswa thought into it we are just not talking about clownish music
ndo yana Madedido kai No, yana Filadendi Madedido ari kutoimba ko Filadendi Filadendi ndo yandoti clownish music. alright Andogona but munoziswa clownish mukati. alright amene muri kuiona sei music iyo Uibata zvanga. sense yandataura maibata Andiona ngashinga wako bana. bari nini Madedido ngatizotaura nezva Madedido next year muna April nyaya Madedido ngatizoitaure panapa ka next year April But kune nyaya kundirwadza inini futi. Ndombotaura pamberi penyika. Ina nchazoti vamwe wacho vaimbi ikatona ikuita madrama because vakuna vamwe vanoimba madrama vari kuyazoimba kuito zvinyazomunyazozvona sei ndo exactly zvandazve clownish because kuna vanokisa drama mangoma kamgoma kunoona pogubhandi wedrama but akuya kuchema vanhu toti awina achichema chete hapana here kumaclassico kuma-entry requirements ekutika we don't want something funny zvekupedza dhanzi vanhu vemadrama ngavambomira kuya you don't want something funny say yo chiti unodofarira Madedido no Madedido haasi kuita ngedrama matsikecha aya mudhara alright kuti majokes intro inzwanzi vachipwetekana angwebata nangona kuya pastage ubati ndosiyana nini HausiKUDA anditi chiti Madedido azvinosiyana nekuti Madedido ndiripa wakada mushoma anditi it's creative genius anditi but munhu akauya anditi panenge zvitora zvazimupogba otanga kubudisa musodzi no hacheme chete ane masong anoimba Pogba but tikumudismisa sacomedian ndokuna naMadedido ana Filadendi kana favorite yake uyu anonzi ane mufano waunoda zingedo yokunaiza bomu solo akuimbei solo amana ngawasiyane nazvo zvinhu ini solo nomudasa comedian zvekuimba but kona vanhu vamachionza mani ndo vanhu vachakutuura dhanzi wavo vari kuwina kucup clash vari kutochiura dhanzi Cup clash imwewo nyaya no cup clash imwewo nyaya ndiri but it's part of the Zim dance ecosystem you cannot divorce it from the no inini zvandikuona ndezvekudayo handiti tine vanhu iyo cup clash iyo ndeyokunzana Madedido irikunzana Filadendi vanhu vari kuenda pacup clash ipopo no majokes egega aiziya drama music yamdana ngatitarire music mangoma kuti ona pacup clash bebe Madedido handiti isusu Madedido togona ngetitori nebeef naye asi Madedido kurova ari kutorova iwewo Madedido ndione beef naye inanda beef naye Madedido handinakidze inini ndikuita zvandofila mwoyo mangu pamusic I don't listen to Madedido inini handione chekuteerera pana Madedido zvafana chorus yekuti Madedido song inofana yakaita naSimplex handika song zvakati wamanaka ndamunhu mukuru sha nditajeje naJordan kumba unakunzwa Madedido komadeta main zvakasonga airira achiti no we can't take it no more wakanzwa song yaririkiri pepe wakanzwa lirikiri pepe lirikiri ripo ndozvafanana naMadedido Madedido zvinoti Madedido chongati sepa chorus alright tototamba chorus ne headlines Madedido atera mega gani sparks zvinoti ona sparks nduti iwe sparks zvinoti iwe kunzi sparks zvinoti kunzi sparks sikuti aziteka kuti azita asi ndinga vana yapana mutanga kuimba chiti maspaki then vanhu celebrate vanhu ma 33 years vanasusu zvakatanga kuti ava akapenga mfana uyo akumberi ndo pandiri kuti Madedido handiti asi ndakanzwa vanhu vari kutoda achiti Madedido yandona kuti andizvo songa yakari kupera here ingori Madedido anozomboti chii wabada swabada murabada wababa ane song yakari I think ngona kuti sparks ato convince even anko Epatan kuti Madedido anoimba trash ina ndondigonera Madedido ndataura wani Madedido nomuzaya ndozvo ndati Madedido ina ndondigonera ndizvo ndataura asikwanisa kukomenta nyaya Madedido akaita akona Madedido azvienderane ndizvo ndataura ndati Madedido patani rake rari kuita ka riri right handiti atofanira kanchiva ichi andikona isempatani ndoti iye akaramba akashinga manje good asi zvazongoperera pakuti ndosaka nati nini ngatimpe kusvika April example yamapembe ekanjiva kanjiva means nothing but it was musical yatomadza vanhu
Wokanjiwe kakandoka ngari kamwe kaka. izvezvi Enzo ari kubereka njiva yakati. No. Enzo aishawo kuona chinhu. Ari kudenga. Mani kuudze. Enzo aishawo kana itera Enzo shepo kutanga. Enzo aishawo masongo akanga akatopenga aisika njiwa. Akatanga nemasongo aitonakidza ana matsimba waiziya angari kuma before kama kanjiwa kazokarowa kumberi waiziya ko ndinobva watotanga nekanjiwa. Alright, nyaya yaspatsuna Madedido haipere izvezvi. But point yatati taura ndeyekuti kwakuuya drama mudanzi kumangoma ndozvandikuramba zvinokudhisadvantage aisei ndozvitota vanhu vapere kana dhanzi racho muti rapere bhozi akuchauye vaimbika apa mbika dzacho vanachipazi watasoti vachadedzawo mahatisi vanobva vadedzawo nemadhirama kuona une dhirama kutoona mune dhirama akuchema paipe vanhu vakutofara aimba kuti chiko murume waona adedza unga mune dhirama nsola akuimba kunzomwa kuti anzi uyu zvotikaregera uchaona webhora memanje tonzokama kuimba vanesa kuti vashaya zvokuita vangoda kuita zati kama biliati ane ngoma rake kuChillSpot vanofana kuvhetwa makoma asingoda kudaro komana indotonange itori sabotage itosabotage kuti tore munhu drama achazouyu kuano atakabvumira kuita drama nekuimba ndikapfupi chete mune masi kutinamidza kutenda matrends ndinoti patiktok aya vanongatigadza matrends aya vanonge vachitoseka vachitosvora obva aita ake kachalenji kake then isusu we think kuti just because kaitwa patiktok saka ari kupisa but iyeka anenge achitoseka kuti Madedido obva aita kavideo kakanika then isusu we think kuti music zvakutrenda no hazvisiri izvo zvinhu patiktok hazvizvo zvemafanisi this is not music TikTok inokutokusimbisa. We need real music, good music. Not this one. Kanganenge kuti unoona kuona song ichipisa pa TikTok obva vanoti kanimbo download aitire. Obva song yakatodhakwa zvayo haina kana kuri kapati kako kanenge ngotorwa chete. Waiziya ndozvikuitika papa. Wanosia music chaiyo. Mwana kana TikTok yoyo anenge akatoseka chiti azvikuimba kusimudhanzo soda saka vanhu vachititopera obva ita video yake Madedido ndotakaona ari kutrenda. That's bullshit. Toda good music real music anziregera izvi toda music izolo you see maitanaka andika munhu akatanga kuti challenge yangu naitoseka maitanaka for the people obva itanga video kakandika obva anzisaka ari kupisa ari kutrenda manaka good music komborerwa zvangu ndezvajaja inini zvangu ndezvajaja inini vaimakungela inini HausiKUDA kunzi ndina mwari ndingatye apana wandotya tinofamba ndina jaja andina mwari ndingatye apana wandotya tinofamba ndina jaja ndofamba una jaja ndoklaima kungela ebesidichise kusiya vato music for good people. right komborerwa HausiKUDA ndofamba na chacha inini ndofamba na chacha inini chero zvikandirwadza inini mangoma changoritsa ini ndina mwari ndingatye apana wandotya ini ndinofamba ndina jaja andina mwari ndingatye apana wandotya ini ndinofamba ndina jaja ndofamba ona jaja ndokaima kungela ebesidichise usiya vatotos mangoma chiti HausiKUDA novatenda vari kuhura vari kubvisa geto itsingura pamwe pacho tengeta nenguva tisati tamborovawo chiweti ndawana dzinovatenda vari kuhura vari kubvisa geto itsingura
Vamwe vachotengeta nenguva tisati From top. Ndapidza iwe. Komborerwai. Undi. Ndachipazi ndoro mnofuna kuisa mumangoma. Siyana nini. Mukavaona musavashora. Mukavaona musavashora. Andimbovashora. Ndinotovapa sando oi henyu. Kune ndovatenda vari kuhura. Vari kubvisa mageto yutsingura. Vamwe vachotengeta nenguva tisati tamborovawo chiweti chawana demu. Ndinovatenda vari kuhura. Vari kubvisa mageto yutsingura. Vamwe vachotengeta nenguva tisati tamborovawo chiweti chawana demu. Ndinovatenda vana sisi rumba. Amai bhale naiye memo. Tisingakanganwewo vana nyasha. Unovaona variko kwachigara. Vanokupinza mudzimba dzavo. Wobva warara pamubhedha wavo. Kuto pamubhedha wavo. Oto pamubhedha wavo. Saka sando dzavo ivavo vari kuhura. Vamwe vachotengeta nenguva tisati tamborovawo chiweti Tenda vari kuhura. Vari kubvisa geto yutsingura. vamwe vachotengeta nenguva vawanayo Mabhira. Ziku, waona ndilebura semero remangoma. Vari ndoda mangoma. Mangoma Unoda mangoma usingade ndiani. Shit music unoona pana mazuana. Bamarona ka number 1 fan renyeri. Ndariona. Maona tine voice ranga rakuchuna rakunze. Ngati aritoronge inini. Zvokuti zototi ndikanzi ndarwara ka. Anonononovera. Mune vanhu tu chete vanoda muZimbabwe davo. Ango Epatan namacheso. Tu wakadaro ndo vanoda. Unomunzwa? Kana chimunsa moti yakanonzwa. Novero. Mutsangoma tifambe nayo. Kete. Obva wapumwa pachamunzwa novero ka. Obva wanzwa. HausiKUDA. Big fan. What is it on like my weeks ago? But iri. How does it not yaro ndikunda? How does it ndikunda? Zvedengeri mpinga. Zvikafamba zvakanaka ini ndikatotitewo mpinga ndatomutengera mota. Nditombinga maimanje nditobokanda umoti. Saka komborerwa. Waibata. Aiwa iri big fan. Yazona ati kufanira mangoma bari. Manakidzi ari kuita. Mati mombonza. Newe chida music yangu Epatan. Unozati kugona kana kuti kufarira munhu asi zvokuti unogona kungoti pane spirits rorenga wapiwa nanganagira nemusic software inenge nangopindirana music inenge ichitongobuda because music yangu Epatan mudara hamusati mambonyazoteerera angu because iyi music yemarasta iwe hausikana murasta aiwa haindonagira nemusic yangu Epatan anonyatsochigona uyu asi munhu anofarira zimdanzo avane mbinga dzangachita dzadzi tinechikofarira munhu pane mari anouraya zimdanzo ndechikoti mari kuna Epatan mari kuna angoma mwana rega tiise rimwe ngoma ine ndanakidzwa kuti matanga negospel kukupisa ndapisika ukatonomwa utiro manager tudaka mafeni munomu ndiri kuti ndandanakizora nyerere paridhimira maplayer matanga negospel ndaona madhimoni sanga kanyarara asi mazongonzi vari kuhura madhimoni vamuka ndosaka izoimba ro ndotoimba kana mstudio ngo tonoimba song ichechi chaichaiyo vanhu vanoitambira but irwaya kuti satani asipo chimama nemufaro ai satani atsipoti chimama nemufaro Simplex, undi
ane mbinga here yake mwana uyu ndiudze kana ane mufesi wake ndinokumbira ndione sei nekuti kana hari yekandomutevera pei yangu yese nombejera tarirai akaremerwa ini zvangu ndoda kumubatsira ndichibata chimwana icho bata ende chine HausiKUDA. HausiKUDA. Simplex Music. Simplex undi ane mbinga here yake mwana uyu ndiudze kana ane mufesi wake tinokumbira ndione sei nekuti kana hari yekandomutevera pei yangu yese ndombejera tarirai akaremerwa ini zvangu noda kumubatsira ndichibata chimwana icho bata ende chine bata usamusiya iwe usamusiya nangotini bata iwe chimwana icho bata ende chine bata usamusiya iwe usamusiya iwe anocheka mtika tamba kuitangada kupunzika anokurunga kuitange msika ona boys rasarakatsika asi ari kuvhiringidza ona vanhu vapururudza meterwa muruvoridza ari ku achingo ndichangomu chimwana icho bata ende chine bata usamusiya iwe usamusiya nangotini iwe chimwana icho ende chine ansi dai satani yasipoti chimama nemfaro pakomana dai satani yasipoti chimama nemfaro dai tichipemberera inzwai dai satani yasipoti chimama nemfaro tichinakirwa dai satani yasipoti chimama nemfaro saka ndati bata chimwana icho goende chine bata usamusiya iwe usamusiya nangotini bata iwe chimwana icho bata ende chine bata iwe HausiKUDA ndechitoda apa ndaona kuti muzimbabwe mune tuma musician asingakwate satani aina ndimukwate satani waona turi wacho sparks ndianani ndipumako nani na bata yes man asigai dai kusina satana man pambonyatsobatarise dai tisingafe kana yo moto yako ndai kunotora ipapa ndotenda nayo panga pasina problem yekuti aitorerei unobva watoro kana ya crisp apo bose tiri murudenda wambofunga kuti ichaita accident chero chimoko chakwe waisambodzipisa satani manje akangwayozesa confit kuti airimero iyoyo saka kanopfeka tesapfekauzviona machingomanya waizo aikuita hwejongwe kutongona chimoko pasatani azoti vanonzi chipfeka hembe indatomaka satani anomuona akafana kuti wejogo tokabuda panze pakatonakirwa zodai nhasi wakana spark zakonongwa mhaisa kana zigonuyebe aikonomhaisa na 4 ndekapawa kati satani akoyakadzi ndekapawa kati ndakaratidze musori asati chokwadi ndozaitaura greatman asipushira indaito nomutango yandompusha anga vanhu vaimhanyiswa zvehuku hanzi taita sei greatman ango bozi mazwana ngakunakirwa nayo nayaya iye nemukadzi zigo ona yaya anenge akambonyora hanzi nyora chauri kudere taura chauri kuda handidayo zikani wewe ndakaona comment yakaisa mama akati akakomenta papicture yaya achiti ende uripo shamwari apa unoona chii manje
ndo vanhu vanenge vakaloda boldness and confidence but iwo unogona kutokwata yaya kuti kailoboni kanga ndokasvikirwa nani man toda in the comment section mndara manake wacho mazano kari kuita mdara arupisa yaya vanetsa uzviunza aya mazano baba kapombi yaya ka ipombi yaya boyira man wapesa kuona rini andanete bozi yaya anga kati muslender mwe kudhara zvaindibona izvo zvandibodi jaijayo awedzera asi mumwe munhu akuita kama kanonzi young Gemini young Gemini akaita izvozvi young Gemini akaita zvazvakaita yaya kuti but mvesa hasi kuza young Gemini mapedza kumona manje baba ndabona manje baba ndara arukara kubo abdara yaya baba wana namba dzake mundizonibona chingopedza ina kana mudambo kabata ka young Gemini munoenda pastairs yekumadokero uenda pasi karugara kari pastairs yekumadokero para saka makilometers magana chikafu kanopiwa mahara ukaona kuti uchingosvika kuchitari matauro umbopinda stairs saka kari kupika saka kari kupika stairs kari kupika aiwa tisati aenda mota patataura nayo young Gemini vanhu vekuti they are now artists but vachangobva kupinda muindustry vapo vanhu vamuri kuti we should watch out for them in the next 2 years inini zvamutine unoziva mwana anonzi madzimai wewe kuwakadzi mungwarire kumabhebhi ungwarire madzimai totati libo futi ungwarire koita chinonzi mauto chiya futi ungwarire tochienda kupana futi kune mufana anonzi Alex Trade ndogeto kwangu ndogeto kwangu nimwe song ichazobuda but yeye ndikudzanya ngomsati makuziyo achingobuda mva matomzi vanongotanga ari mabig artist vatutaura ma1 so kuti vakashinga vakasiyana nemadrugs vakambosiya kuita sei vakashanda ndoperu kuti inge tori flaga chaiche tomboenda kuna ku UK now vafana ango hama madzimai hawana ma1 ibini koda ngale ana libo vese vanotaura vakurowa vakomana ndafunga kuti chandisira enzani no ina ntari nyadza Madedido asongodo ndichataura kuti mbidati aiwa mbidati yatorwa ni type ndisauro mbidati mimbi inenge yatomirako pana mbidadika mdara panjinonzi time and season mdara it's very important njojo shamari vese asanomira vakawina mota wani ana mota no ana mota kwa chipaze mdara mdara masikeji mamwe ananga chitwa sauti mota dzikuenda kwanasiriwera mdara ndakanoimba mdara bada kuimbwa apa mdara ini ndiloya kudhanga ndisiloya kuma individuals ini dance ndiloya kuma ngoma ndisiloya kuma individuals pamataura kona ngale ndafunga kona ngale pakauya pana pakona ngale chiri kurowa tainongezerwa so siku handisi kuda zvemutauro wangu unoziya unhu wangu madeko usina kuruka handisi kuda zvemutauro wangu nawana show yake kukarui yasaint floto vaipfugamba zuda racho ndakamechesa ubva wabhiza gip shotera ipapo ndakamechesa shotera umbe ndakachekesa shotera umbe ndakachekesa shotera ipapo ndakachekesa foni ipapo ndakachekesa angu avarwadziwa ndakamamisa ona angu anenge vaitoteerera masongi evapana vanoona vari kutoziva mama artist soka atombodekana kutomborwa line ande mukoma wangu andaiziva sauro asati afa waiti ukapinda mota make kana muchienda kana kunoita kana song ukangoitanga kuti bluetooth ukatanga kuti dzamwe munhu asiri iyemo aipaka pasati buda inonoridza uko kumba sauro airamba munhu aisagona zozviridza iye but aikontongopa bluetooth ridza ngoridza mwesaona panyedza saida tomba ngondoridza vanhu vekujamaica pangu ndokuti mutonzisana tomurera baby otakurwaya Madedido baiburudzwa afarike maingotadza ebva kubloga akale hasha chibaba angasikadi zvetsezvo manje ndoterero vangu po ndadamba nterero vangu nonzwo
toponta art. power unodzo power ona Yeah. unzoti mwari kuita sei kuti upa uchadzoka uite sei kana masaladi acho ati kutomateerera manje baba tomaziva wakati mangomawo but ko advice yenyu kuvanhu vanobuda mukipa malive performance problem ndoti producer ka asaisewo tochuni kana masingatogoni unonga wega saka iposibaibe anenge atoimba akabhenda mustudio mune atogona akatoimba akatobhenda mustudio saka neotochinzi nodzoradzora chigadziswa gadzisa unozwa kumane musikanzo sai unobva anakirwa nesong ande pastage anobvarwa zvaakaita original studio ari kubuda mukii Simplex anenge asipo manje wawega asipo Simplex manenge watofanike muri mugomba anenge atokuteereza ndiyamba kuti atisi rangu nhasi timbona song yedu yayo apa ngawagarawo nemakii please makii vanozvisere kuti kiti akii vanofana kuiziva kubuda mukii kuti uda kuimba nati handinonzi simudza simudza mure ameno muimbiro wanenge wakidiwe solo aiwa mabacktrack edu apera afanire nyori changopo one special request yekuti kana backtrack redu resipo tinongorwa iri akapela music inowanika kupi ndingidistributa ndo information yavanonyanyoda bangu inowanika vanzi ango Epatan official right muenda kufacebook same ango Epatan official TikTok same ango Epatan official tienda takadaro ko namba pana namba edzo kuti maybe unongoida kusonga tamadeu namba dzinoti idzo 0778 508 108 ndichadzokorora 0778 508 108 namba ndedzenyereka ndedzamaneja ndedzedu idzodzo ndedzebasa wala bots kuitira maslay queen kama mwangaida anozodibasa ndedzebasa dzangu vanozondiona dzangu vanozokama nozotitora paskrini apo oyo alright number one fan handiti toda kuti murequest chamasongiwa akawanda aiwa fan support vanandodana nembwa akapela asi big fan andingatipotadzi yangu yekuda mabhebhi mukoma fantani yakazondipinza pamawani ndakagaya zvangu kuenda kuna madzibaba kuti ndinopiwa muteuro ndindadi ndiri kudanana ndikazitaura mafunga ndikunyepa mavhiya patini ndiri kudanana hazvina kumira mushe mukoma fantani ndiri kudanana inondichungurudza boys hazvina kumira bo ndiri kudanana nembwa HausiKUDA undi akandipa muna matozvikanzi unonotema bhebhi racho raunoti unoda ini seka mukomana kakangwarira ndakageza kumatwo tikaendawo padombo pamashops kuti ndinotema wangu wandaigara ndichingorota pandakabotsera dombo handina kuona kuti kwaiuya imbwa ndo yandakafanatema mfunge saka ndiri kudanana nembwa boys mazuano ndiri kudanana ndikatitaura mafunga ndikunyemba mavhiya batinini ndiri kudanana nembwa angwe patandini but boys ndiri kudanana nembwa chinzwa ndine nyowani guys ndikuda kutoti ibude papa semenda panyowani dati tingoita pepo be inondimutsewe betichi ande panyowani nyowani asikutomboimba ndangosiyiwa nesong nonzi pakati penyu apo pakati penyu apo panachandipandukire meno ndangoti pakati ndichazonza song yacho pasong yacho inonzi chi pakati penyu iri kutobuda manje zuva Christmas emune muchitamba pakati penyu apo ini apa ndirikusona unomungoimboka musikana unaimba ndenga ndipe mgomo ndikazvifunga dzimwe nguva ndinodhipisa kuti satani anondishandisa anondiitisa asise munhu mukuru popte ndikazvifunga dzimwe nguva ndinodhipisa kuti varoi vanondishandisa anondiitisa asise munhu mukuru ndinozorizisa akanditangira ndichiri mudumbu achindichiva ndiri nhumba achida kuti ndibve mwari vakazviramba vakati ruva ngarikure vakandidiri aropinda pakati pangu nemashumani popte mupedzisa uri kokoma 4 ndakuimba yangu inini
usatambe napo ipapa Pano panouraya pa. apadi kuzonyanya kuzonyanya mazuva ese kuita unge sapa chimboparamba pano panouraya pa pano panouraya pa pano panouraya pano panouraya pa pakaendesa vakawanda takavacherera kumarinda pano panouraya pa ndikati pano panouraya po apa panouraya Pano panouraya pa. kachuru unogona kungokunguruka pano panouraya pa panokukitisa sezvinongoita iro guka pano panouraya pa papandutsa vanhu vakutobhiyevha kutaunge zvimuka pano panouraya pa pamwe vorirana hanzi nyasokatarisisa unomuka kupenga hakuridzirwe bhero mhembero dzangu dzazove pedo muchandishambadza kunge zigo tichakudanai kumabiko